patsvene wozorora munyika uko muponesi wangu akandigadzirira kune zororo ikoko kune zororo ikoko kune zororo ikoko yakaneta pamendero yeJordani nemumunda weEdeni pano muti weupenyu kune zororo andigadzirira imba inogara narini kwandichazogara kunyika iya itsva kune zororo ikoko kune zororo ikoko kune zororo ikoko yakaneta pamendero yeJordani nemumunda weEdeni pano muti weupenyu kune zororo akuzovi nokurwara hakuna urombo asi ndichapfekedzwazve chiremba cheupenyu kune zororo ikoko kune zororo ikoko kune zororo ikoko rewakaneta pamendero yeJordani nemumunda weEdeni pano muti weupenyu kune zororo akuzovi norufuzve rumborera ruchapa vanoponeswa vachafara kana Jesu auya kune zororo ikoko kune zororo ikoko kune zororo ikoko yakaneta pamendero yeJordani nemumunda weEdeni pano muti weupenyu kune zororo imbanyi vachive nakafarai muchienda muchazozarurirwazve mazambare Zioni kune zororo ikoko kune zororo ikoko kune zororo ikoko rewakaneta pamendero yeJordani nemumunda weEdeni pano muti weupenyu kune zororo pamendero yeJordani nemumunda weEdeni pano muti weupenyu kune zororo. Kwasai vana vaMwari muzita raJesu. Panguva ino toda kutenda Mwari watipa mukana wekuti tive nenguva yekudzidza shoko ravo. Tisatapinda mukati meshoko iri ega tive nenguva yekunamata. Baba vedu vari kudenga, toda kutenda muzita raJesu. Vainesu apo takuvhura shoko renyu, tibatsirewo tigone kurinzwisisa. Mbiri piwo kwamuri kubva zvino nekusingaperi tinonamata. Amen. Toda kutenda Mwari panguva ino apo takudzidza shoko raMwari. Toda kutarisa musoro wenyaya unokosha unoti iwo Jesu mutungamiri, Christ the leader, Jesu mutungamiri. Toda kutora nyaya yedu takatarisa kubhuku razvakazarurwa chapter 1 vhesi ya 9 kusvika pavhesi ya 13. Ndichaverenga vhesi 9. Ini Johani hama yenyu mugoverani pamwe chete nemi pakutambudzika noushe nokutsungirira muna Jesu. Ndakanga ndiri pachiwi chinonzi Patmos nokuda kweshoko raMwari nokokupupura kwa Jesu. Verse 10. Ndakanga ndiri mumweya nezuva rashe, ndikanzwa shure kwangu izwi guru rinenge serehwamanda. Verse 11. Richiti, izvo zvaunoona zvinyore mubhuku, uzvitumire kukereke nomwe, pamwe paEfeso napaSimina napaPegamo napaTiatira napaSadhisi napaFiladelfia napaRadhokia. Verse 12. Ndikatendeuka kuti ndione izwi rakataura neni. Ndakati ndatendeuka,
ndikaona zvigadziko zvemwenje zvinomwe zvendarama. Verse 18. Napakati pezvigadziko zvemwenje mumwe wakafanana nomwanakomana womunhu, akafuka nguo yakasvikira kurutsoka, akazvisunga pachifuva nebhanire rendarama. Mwari vakomborere kuverengwa kweshoko ravo. Nawo tiri kudzidza tiri kubhuku razvakazarurwa. Bhuku razvakazarurwa ibhuku rakanyorwa naJohn. John anova one of the disciples dzaJesu Kristu. Now Johani tichimuziva ndiye munyori we the gospel according to John, ndiye munyori we 1st John, 2nd John na 3rd John. Ndiye zvekare munyori webhuku razvakazarurwa. Achinyora Johani ari kupupura pavhesi ya9. Ari kuti iye, ini Johani hama yenyu, mugoverani pamwe chete nemi panyaya idzi dzekutambudzika. Saka Johani ari kutaura kune maKristu mukati mezuva ranhasi kuti ini ndiri muKristu, ndaiva muKristu, nemiwo muri maKristu. Kana muri kutambudzika panguva ino, kutambudzika kwenyu kuri kutambudzika kweshoko raMwari. Kana muine chamuri kusangana nacho mazuva ano chine chekuita kuri kutambudzika nekuda kweshoko, ndiri hama yenyu, mugoverana nemi pamwe chete panyaya idzi dzekutambudzika. Nemhaka yei Johani ari kudaro? Johani wakasvika pakukwegura, akachembera ari pachechi yepaEfesasi, achitungamirira sangano, achirayira vanhu munzira chaiyo yekutenda. Now Johani achirayira vanhu panzira yekutenda. Mwari ngaakudzwe, akamira semutana, akamira semunhu mukuru, akamira as a leader kurayira vanhu panzira chaiyo inodiwa pakunamatwa kwaMwari. Nekuti mukaverenga nhoroondo panguva yaJohani, muchaona kuti pakanguva yakararama Johani ndiyo nguva yakanga yakupinda dzidziso dzenhema mukati mechechi yaMwari. Saka Johani wakamira semutana, akamira semunhu mukuru, achirayira dzidziso dzenhema, achirayira vanhu kufamba munzira chaiyo dzenhema, achiisa parutivi, achiratidza vanhu nzira chaiyo inofanira kufambwa nayo pakutenda. Saka Johani stood as a leader, akamira semutana. Mazuva ano atiri kurarama panotsvakwa vanhu vakuru, panotsvakwa maleaders, panotsvakwa vatana vanovheta nyaya yekunamatwa kwaMwari, vachitarisa kunamata kwekare, vachiona nzira inofanira kutevedzerwa, vachiona nzira inofanira kufambwa nayo. Dzidziso dzenhema dzikapinda muchechi, vomira kurayira nekutsiura kuti vana vaMwari vapinde mugwara rinodikanwa naMwari. Saka Johani akaita basa iri. Ene mukadzidza panguva iyi yakararama Johani, inonzi ndiyo nguva yakanga iri kutambudzwa vatendi. Saka Johani wakamira seumwe akaona kurarama kwaJesu, achirayira vanhu kuti ini ndakamuona Kristu pachangu, naiye Kristu wakatambudzika nekuda kweshoko iri. Saka vose vaitambudzika, Johani waivarayira nekuvasimbisa, achivabatsira kuti tsungirirai hama, nzira inorema asi rambai makabatirira pana Jesu. Saka panguva iyi John stood as a pillar, akamira senheyo, akamira semunhu mukuru, akamira semutana, achirayira vari kutambudzika nekuda kweshoko, achivakamfota nekuvabatsira panguva yakadaro. Vakanga vari kusangana nedzidziso dzenhema, aivabatsira nekuvaratidza nzira chaiyo inofanira kufambwa nayo pakutenda. Saka Johani akamira pabasa guru, akarwisa zvikuru, akabata basa pakunamatwa kwaMwari pachechi yeEfesasi. Asi nhoroondo inotaura pachena kuti vakuru venguva iyoyi vachifunga kusilensa vhangeri nekuparidzwa kwaro, vakafunga kuti regai tigadzirise iye wacho anonzi Johani, tikagona kumuuraya tichavharisa nyaya yekuparidzwa kweshoko. Saka vanotora John vomukandira mudhamu remafuta ari kubhoila. Pavanomukandira mukati medhamu iri, Mwari vanomubatsira miraculously, sevakomana vaye kubhuku raDhaniel chapter 3, vakakandwa mumoto, vakasunungurwa. Mwari akavabatsira kuti varege kutsva, naiye Johani wakakandwa mudhamu remafuta akarega kutsva. Mwari ngaakudzwe. Kune vose vanokandwa mumoto, Mwari anobatsira vanhu vake.
kana paine vanhu vanomiririra chokwadi, Mwari anorwira vanhu vake. Kana kuine vanhu vanomiririra Mwari, Mwari anovamiririra. Saka mukati mezuva ranhasi zvinotsvaka vose vanomira pana Mwari kuti Mwari agone kumiririra vanhu. Johani akamiririra Mwari, Mwari vakamumiririra. Saka vaitonga panguva iyi vakaona kuti Johani takundikana, hatigone kumuuraya. Saka tomuita sei? Vakamutora Johani ndokuenda kunomukanda pane imwe nzvimbo yatinoti iyo Patmos. Pavakanomukanda panzvimbo inonzi iyo Patmos, vakanomukanda pane imwe nzvimbo inonzi iyo nzvimbo iyi yaiva nzvimbo yairasirwa vamaprisoners nemaromans. Ndo yaiva eprison yavo maromans. Yaiva nzvimbo yakanga ine mamaini yekuti maprisoners vaishanda ikoko, vachifondoka ikoko, dzimwe nguva zvikatenderwa vofira ikoko. Asi Mwari ngaakudzwe, Johani ari panzvimbo iyi, aripo paPatmos, Mwari vakamuratidza. Aripo paPatmos ndipo paakapiwa zvakazarurwa. Asi kana muchicherechedza Bhaibheri, shoko raMwari, ari kutaura iye Johani achiti, ndakanga ndiri paPatmos nekuda kweshoko raMwari. Kureva kuti paari kutaura iyi, ari kutaura the past. Ndiri paPatmos panguva iyi, ndo paakaratidzwa Johani. Saka Johani paakunyora iyeko zvino, ari kunyora asipo paPatmos. Ari kunyora adzokera Ephesus, akunyora zvaakaratidzwa ari paPatmos. Nerombo rakanaka vari paPatmos. Kwakamuka umwe mutongi akapinda, ndokusvika unotora chigaro akasunungura maprisoners anga ari paPatmos kuti vadzokere kudzimba dzavo. Saka Johani ndo paakadzokerawo ava kuEphesus, wakatanga kunyora zvose zvaakaratidzwa naMwari. Saka tiri panhoroondo yekunyora kwake, anoti iye pavhesi ya10, ndakanga ndiri mumweya nezuva rashe, ndikanzwa shure kwangu izwi guru rinenge serehwamanda richiti, izvo zvaunoona zvinyore mubhuku, uzvitumire kukereke nomwe paEfeso, napaSimina, napaPegamo, napatiatira, napasadhisi, napafiladhelfia, napaladokia. Nau mukadzidza zvakanaka, muchaona kuti Johani akanzwa izwi. Aripo paPatmos wakaita izwi rekunzwa. Izwi iri parakataura naye, rakataura naye richimuudza kuti Johani, zvauchaona unofanira kuti uzvinyore, utumire kukereke nomwe dziri paAsia Minor, dzinosanganisira Simina, Tiatira, Simina, Ephesus, Pegamo, Philadelphia, Sardis, Laodicea. Nau achitumira kumasangano manomwa, wakanga ari kuudzwa mashoko anofanira kusvika kune kereke nomwe idzi. Nao vamwe vachinyora vanoti kereke nomwe inomiririra makereke manomwe aMwari ari panyika. Ndiko kuverenga kwevamweko. Vamwe vanotofunga kuti makereke manomwe aya ndiwo makereke aMwari oga ari panyika anorekonaizwa naMwari. Vanokanganwa kuti bhuku razvakazarurwa ibhuku rakazara symbolism, ibhuku rakazara masymbols. Saka kana tichitsangana nebhuku razvakazarurwa, pane masymbols arimo anofanira kutsanangurwa fedha. Saka kana tichitarisa the 7 churches, tiri kusangana nemachechi aivapo paAsia Minor, literally akanga aripo. Asi masangano aya hazvireva kuti ndio ega masangano akanga aripo paAsia Minor. Kwaiva nemamwe masangano aivako nemazita awo. Asi masangano aya akasarudzwa kuva masangano anomiririra as a symbol of the only true church of God, yakabva kuEden, iri kufamba murwendo rwekuenda kudenga. Saka masangano manomwe aya ari kungomirira sangano rimwe chete raMwari, riri kufamba 7 periods or 7 stages in Christian history. Ari kufamba 7 stages in the history of the church. Kubva panguva yemaapostles apo Jesu anoenda kudenga, kusvikira panguva iyo Jesu anodzoka. Saka tiri kuenda paEfesus, Jesu achienda kudenga.
touya panguva yeladhokiya Jesu achidzoka. Saka masangano manomwe ari kumiririra sangano rimwe chete raMwari roga anova mudzimai waJesu. Saka Johani ari kundinyorera kusangano rangu apo riri kufamba riri murwendo in the 7 stages, in the 7 periods, richisangana nezvarinosangana nazvo. Iwe Johani, nyorera sangano rangu, uripe mashoko avo kuti vazive kuti Kristu aripo nguva dzose. Nao wachitendeuka Johani anoti iye, pandakanzwa izwi ndarinzwa kudaro ndakacheuka kuti ndione nditarise kuti ndiani ari kutaura neni. Anoti I turned to see the voice that spake to me. Paanotendeuka kuti atarise, anoti ndakaona 7 golden candlesticks. Anoti iye ndichidziona ndakaona pakati pawo pakamira akafanana nemwanakomana wemunhu pakati pema 7 golden candlesticks. Nawo kana tichitarisa pamusoro pema 7 golden candlesticks, anotidzorera kuHebrew sanctuary, kuOld Testament. Kana tichisvika kuOld Testament tinoona chivakwa chiya, Exodus chapter 24. Mwari vachiti kune vaIsraeri, ndivakirei temberi kuti ndigogara pakati penyu. Ana Moses vakavaka a sanctuary yaiva a copy the true sanctuary iri kudenga. Akapiwa measurements naMwari ndokubva avaka sanctuary iye yatinoona kuti kunze kwayo in the outer court pakanga paine the altar of burnt offerings, ndo paipisirwa zvipiriso. Asi tikapinda mukati tiri padhoo tinoona the lava pavaigeza maoko nekuzvichenesa vasati vapinda mukati. Topinda mukati mukati murumu yekutanga yatinoti iyo the holy place. Tiri muholy place kudaro maiva nefurniture inova 3. Furniture iyi yokutanga yaiva the 7 golden candlesticks. Furniture number 2 yakanga iri the table of showbread. Furniture number 3 yakanga iri the altar of incense just before the veil rekupinda most holy place. Saka tikuona kuti temberi yepanyika pano inova iyo sanctuary. Muholy place maiva ne the 7 golden candlesticks. Asi Moses achiudzwa anonzi iri panyika it is a copy yeiri kudenga. Saka Johani paari kuratidzwa haasi kuratidzwa temberi yepanyika, ari kuratidzwa temberi yekudenga. Achiratidzwa temberi yekudenga ari kuratidzwa muholy place yesanctuary. Achiratidzwa muholy place yesanctuary anotarisa achiona the 7 golden candlesticks, kwete dzepanyika asi dzekudenga. Pakati pe the 7 golden candlesticks anoona pakati padzo pakamira akafanana nemwanakomana wemunhu. Nawo izwi iri ndinorifarirai, mwanakomana wemunhu. Mukaritarisa mukati meBhaibheri over 80 times Jesu anozvirifeya semwanakomana wemunhu mukati meBhaibheri. Nemhaka yeye achizvitaura oro achizvirifeya kuti ndiye mwanakomana wemunhu, ari kuedza kuburitsa pachena kuti ndauya semunhu to represent humanity. As a son of God, he represents humanity in the presence of God. As a son of man, he represents men before God. Saka Jesu as a son of man anomiririra vanhu pamberi paMwari as a representative of humanity before God. Saka Johani ari kutarisa muholy place ari kuona the 7 golden candlesticks. Pakati pawo pane mumiririri wavanhu. Saka muchitarisa patemberi yepanyika pano, the Hebrew sanctuary, muprista daily aishanda aripo pa the altar of burnt offerings achipisa mhuka dziri kuuya nevanhu. Aizotora mukana wekuenda nepalava ogeza maoko ake netsoka dzake opinda mukati mutemberi. Paaipinda mukati muholy place day by day aita basa guru rekumiririra nekureverera vanhu pamberi paMwari. Saka tiri kuona Jesu ari kudenga muholy place yekudenga, ari pakati pezvigadziko zvemwenje. Ari kuitei Jesu? Ari kumiririra vanhu, ari kureverera vanhu pamberi paMwari. Mwari ngaakudzwe.
Ndosaka tichiona kana tichiverenga Hebrews, bhuku raHebrews chapter 4 pavhesi ya 16. Zvinonzi, let us approach the throne of God with confidence. Nemhaka yei, tine mumiririri asiri patemberi panyika, asi mutemberi yekudenga. Let us approach the throne of God. Kana tichinamata hama dzangu, ngatirege kuenda nekutya. Tine mumiririri anonzi Jesu, ari kudenga, aripo kumiririra vanhu. Bhuku razvakazarurwa nobudisa pachena kuti iye Kristu ari pakati pezvigadziko zvemwenje, ari mwanakomana wemunhu, ari kumiririra vanhu, zvichibatanidza nebhuku raHebrews rinobudisa pachena kuti ari mwanakomana wemunhu. He was chosen as a high priest, perfect, holy before God. Amira pakati paMwari nevanhu, anomiririra vanhu, uye ndiKristu anonzwisisa, akatomboraramawo semunhu, kureva kuti nezvatinopfuura nemazviri, he is able to understand. Anotinzwisisa. Ndiye mumiririri wedu, ndiye Jesu anogara nekusingaperi. Kureva kuti nguva nenguva ukatadzira Mwari, ukaenda kunopfugama ukati Mwari ndiregererei, tine mumiririri, an advocate ariko kudenga, anonzi Jesu. Chandiri kufarira pana Johani, the last time Johani paanoona Jesu, anoona Jesu achikwidza kudenga. The next time Johani paanoona Jesu, ari kumuona ari muholy place of the sanctuary. Kureva kuti tine maKristu anhasi vanonamata Jesu akangokwira kudenga zvikaguma ipapo. Tine maKristu anhasi anonamata Kristu wavakangoona achiasenda zvikagumira ipapo. Asi Mwari ngaakudzwe, tine maKristu anonamata Jesu akakwidza kudenga, vakanomuona arimo muholy place yesanctuary, vachinzwisisa basa guru raari kuita rekumiririra vatendi pamberi paMwari. Saka chiri kuratidzwa John muchapter 1 kuti tine high priest ariko kudenga. Chiri kuratidzwa John muchapter 1 ndechekuti ngatitembei naKristu Jesu. Ndosaka zvichinzi hakuna anoenda kuna Baba asina kupfuura nepana Jesu. Nemhaka yei, he is the son of man, he represents man. With his other hand he holds humanity, with his other hand he holds the throne of God. He is the one who connects humanity and divine. Ndiye anokonekta vanhu naMwari. Saka Johana achimuona, ari kuona Kristu ariye mutungamiriri wavanhu, ariye mubatsiri wavanhu, ariye murevereri wavanhu. Soro yedu yenyaya unoti iwo Kristu mutungamiriri wavanhu. Now Johana achiona Jesu ari pakati pezvigadziko zvemwenje, pane pfungwa inokosha. Zvigadziko zvemwenje chii? Mukaverenga Revelation chapter 1 pavhesi ya 20, ndichaiverenga pano, inoti iyo, zvakavanzika zvenyeredzi nomwe dzawaona muruoko rworudyi rwangu, nezvigadziko zvemwenje zvinomwe zvendarama. Nyeredzi nomwe ndiwo vatumwa vekereke nomwe, nezvigadziko zvemwenje zvinomwe ndidzo kereke nomwe. Nau taakutaurirwa pachena kuti zvigadziko zvemwenje zvamuri kuona Kristu akamira pakati pazvo ndidzo kereke nomwe. Kereke nomwe dziri a symbol of the only true church of God. Iri kufamba 7 stages in church history, kubva Jesu achienda kusvikira Jesu paanodzoka. Chii chiri kutaurwa pano? Kristu ari pakati pesangano rake. Kristu ndiye mutungamiriri wechechi yake. Kristu ndiye mutungamiriri wavatendi. Kristu ndiye anofamba navatendi. Kristu ndiye ari kufamba nesangano rake. Mukana unongopiwa mapastors, mukana unongopiwa maelders, mukana unongopiwa vatungamiriri vechechi kuti vatungamirire vana vaMwari. Asi mutungamiriri mukuru wevanhu vaMwari ndi Jesu anogara nekusingaperi. Hakuna paanosiya sangano rake, hakuna paanorasa vanhu vake. Ndosaka muchiverenga mubhuku razvakazarurwa paanoadresi masangano manomwe, kubva pana chapter 2 yazvakazarurwa
kusvika kuchapter 3 yazvakazarurwa. Introduction yake yose anenge achingointroduce achiti ndinoziva mabasa enyu, ndinoziva kutambudzika kwenyu. Each and every church anoadresa achiti ndinoziva mabasa enyu, ndinokuzivai nemhaka yei. Christ is involved in his church. Kristu ari muchechi yake. Hapana chinoitika Kristu asingaoni. Hapana mutendi anotambudzika Kristu akarega kuona. Hapana misodzi inodonha Kristu akarega kuiona. Kristu anoona Jesu arimo mukati mevanhu vake, ari kutungamirira vanhu vake. Jesu ndiye mutungamiriri. Rangarirai Israeri ichibva kuIjipti vachienda kuKenani. Chapter 15 yebhuku raExodus verse 22 zvinonzi Moses akatungamirira Israeri. Pakandivhiringidza apa ndikati Moses waigotungamirira seIsraeri achienda kuKenani. Asi mukadzoka naye kuchapter 13 muchaona kuti Israeri vanonzi pavakasimuka vakuenda mberi, vakuda kunokrosa, pane gore rakanga rakavatungamirira, kureva kuti Moses was just a visible leader. Asi pamberi pake pakanga paine invisible leader anonzi Jesu, in the form of a cloud. Panguva yekupiswa nezuva waiita gore kuvashiudha, kuvapa mvuri. Panguva yekutonhorwa usiku waiita shongwe yemoto kuvadzisa usiku achivatungamirira. Panguva yavo yekuita nyota aishanduka oita dombo, obudisa mvura kusaplaya vanhu vake. Pavaiita nzara waishanduka oita chingwa, mana, the bread of life, kufidha vanhu vake. Saka mukati merwendo rwevanhu vaIsraeri Jesu akava zvose kuti achengete vanhu vake nekutungamirira vanhu vake. Saka Christ is the same yesterday, today and tomorrow. Kana akatungamirira Israeri kare, ndiye ari kutungamirira Israeri yanhasi, ndiye achatungamirira Israeri yamangwana kusvikira iye achidzoka kuzotora vake. Jesu ndiye mutungamiriri. Mukana chete unopiwa vamwe kuti vamire pamberi pevanhu vachiparidzira vanhu, vachiita zvidaidziro, vachiita zvakasiyana siyana. Asi tina Kristu anotungamirira sangano rake. Ndosaka muchiona Jesu achiadresa pana chapter 7 verse 21 yaMateo, anoti havasi vose vanoti Ishe Ishe vachapinda mukati medenga. Nemhaka yei? Nekuti anoziva vanhu vake. The characters dzevanhu vari mukati mesangano Jesu anodziziva. Anotoziva kuti ava vanoda zvekunamata, anotoziva agenda dzinowira vanhu kuchechi, anotoziva kuti ava chavari kuuyira kuya kuzoratidza vanhu maoutfit, anoziva kuti uyu chaari kuuyira kuya kuzotsvaga kuroorwa, umwe anotoziva kuti chaari kuuya kuzotsvagira burial order kuwana vanomuviga. Anotoziva vanofambisa shoko, anotoziva vanodzivisa vhangeri, anotoziva vanosapota basa raMwari, anoziva vanovhiringidza basa raMwari. Saka Jesu anoziva sangano rake. Ndosaka chiti iye havasi vose vanoti Ishe Ishe vachapinda mukati medenga. Anotoziva vanopinda muchechi vaine zvivi zvavo, anotoziva vanopinda muchechi vachida kunoregererwa zvivi, anotoziva vanopinda muchechi vaine tundu yetuzvitema zvavo, anotoziva vanopinda muchechi kuuya kuzoonererwa, anotoziva vanouya muchechi kuuya kuzoponeswa. Jesu anoziva zvose. He is involved pazvinhu zvose zvinoitika muchechi yake. Jesu ndiye mutungamiriri. Hapana chinopotsa ziso rake, hapana chinonetsa sangano rake chinopotsa ziso raMwari. Ndosaka uchiona umwe achinyora anoti iye, kana Kristu ariye mutungamiriri, kana Kristu ariye mumiririri wangu, ko munhu angandiitei? Chii chandingaitwa nemunhu kana Kristu ari mutungamiriri wangu? Ari kuita confidence muna Kristu kuti Kristu ndiye mubatsiri wedu. Hakuna umwe unotikunda pahondo iyi kana Kristu asina kutibatsira. Kristu ndiye murwiri wedu, Kristu ndiye mubatsiri wedu. Saka Kristu ari kuonekwa ari pakati pechechi yake kureva kuti ndiye anofamba nayo. Ari kuoneka ari pakati pechechi yake kureva kuti ndiye anoprotecta sangano rake. Ari kuoneka ari pakati pechechi yake nekuti ndiye anoprovidira sangano rake. Ari kuoneka ari pakati pechechi yake kuti ndiye anobatsira nekugadzirisa sangano rake. Tichiverenga vaEfeso inobuditsa pachena kuti sangano raMwari ndiye mudzimai waJesu.
kureva kuti Jesu ane hanya nemudzimai wake. Vakasiyana nevarume vanhasi vamwe vasina hanya nemadzimai avo. Jesu anokonsentrata nesangano rake. Parinotambudzika aripo kuribatsira. Ndiye anovaka ruzhova kuti hakuna anokuwadza sangano rangu. Kunyange vanhu vakanetseka, vakaedza nepavanogona, hakuna anokanganisa sangano raMwari. Jesu akarichengeta. Ndinoshamisika nevamwe vanoti vakatarisa mukati mesangano vachiona zvivi zvinenge zvichiitwa nevanhu, vanodzimara voti sangano rarasika. Regai ndikudze vatendi, sangano raMwari harirasiki. The true church of God moves forward. Sangano raMwari rinoenda mberi. Sangano raMwari harirasiki. Sangano raMwari ringaita haro vanotadzira Mwari varimo. Regai ndikudze vana vaMwari, kana varipo vanotadzira Mwari vari mukati mechechi, sangano raMwari Jesu anoripurifya ari oga. Hakuna sangano raMwari parinotanga riri a pure church ropedzisira an apostate church. Sangano raMwari rinoramba riri pure church, Kristu achipurifya sangano rake. Umwe anotaura anoti kunyange nemuchechi yaMwari ndiyo inova yakafanana nechipatara. Kana muri muchipatara, chipatara chakazara varwere, saka hakuna murwere anofana kupota achiona zvitema zvevamwe, asi anofana kukonsentrata nechake, achiona dokta kuti dokta amubatsire. Kana dokta akamubatsira akapora, omudischarge. Asi hakuna murwere anogona kudischarge umwe murwere. Hakuna murwere anotiza chipatara nekuti chipatara chawandisa vanhu vanorwara, nekuti iye kana ari kurwara ariwo pati yevarwere. Saka tiri kuti mukati mesangano raMwari vanhu vanogona kunge varimo vachitadzira Mwari, vanhu vanogona kunge varimo vane zvitema zvavo. Usasvike pakuti handichadi kunamata woti ndakusiya chechi yaMwari. Vanotadza varimo, vasimo, chechi yaMwari iri parwendo rwekuenda kudenga. Ichienda kudenga kudaro ine vatungamiriri vanoitungamirira. Those are visible leaders, but we have the Son of Man, the representative of humanity, anova Jesu, akamira achifamba ari pakati pesangano rake. Hakuna chinoitika chinopotsa ziso rake, hakuna chinoitika chinopotsa nzeve yake. Aripo kubatsira sangano rake, achisesedza sangano rake mukati merwendo. So kunyange chechi mukazarisa vanhu vanotadzira Mwari, chero uri kuona veupombwe vawandisa mukati mechechi, ramba uchinamata munhu waMwari. Chero ukaona sangano rakuita kunge rakuda kudona, sangano raMwari haridoni, muridzi waro anoritakura. Kunyange ukaona kunge zvakurema, zvinhu zviri kunetsa, rega ndikudze munhu waMwari, aripo Jesu anosuplya sangano rake, aripo Jesu anoprovidira sangano rake. Saka Johana achiratidzwa pabhuku razvakazarurwa chapter 1 aiziva Jesu kuti patichaenda kumberi, kutangira pana chapter 2 tichienda kumberi yebhuku razvakazarurwa, Johana achatanga kuona sangano raMwari richitambudzwa. Johana achatanga kuona zvikara, Johana achatanga kuona nyanga, Johana achatanga kuona zvakasiyana siyana, zvicharwadza, zvimwe zvichatambudza, zvichavhiringidza, zvimwe zvichakanganisa pfungwa dzake. Rangarirai Johani ariko kuEfesasi, ndiye wakanga ari mutana waimirira sangano raMwari. Waiti kana nhema dzikada kupinda waimira kurebuka nhema dzinoda kupinda muchechi. Waiti kana sangano rikatambudzwa aimira kukamfota sangano raMwari. Saka paakabviswa achiendeswa kuPatmos, his concern was ndiani uchabatsira nekutungamirira sangano raMwari. Saka paari kupihwa pachapter 1 yebhuku razvakazarurwa, ari kuedza kuratidzwa Johani kuti sangano raMwari haritungamirirwe newe Johani, harigone kumira nepfungwa dzemunhu, asi kune mutungamiriri mukuru anonzi Jesu. Ndiye anotungamirira sangano rake, ndiye anofamba naro, ndiye anorisesedza, ndiye anoribatsira, ndiye anoritakura. Saka Johani wakanga ari kuratidzwa pachapter 1 kuti Johani pane zvaucharatidzwa kumberi, don't worry munhu waMwari. Kunyange ukaona vatendi vachitambudzwa, kunyange ukazoona vanhu vachishungurudzwa, kunyange ukazoona vatendi vamwe vachikandirwa kumhuka vachiurayiwa, kunyange ukazoona vatendi vachipiswa, kunyange vatendi vakatorerwa mabasa avo, kunyange vatendi vakaitirwa chakati nechakati, don't worry Johani. We have a leader who is Jesus Christ. He is involved in his church. Kunyange sangano rikaita kunge rakuenda musango, hariendi musango, aripo akabata sangano rake.
Dzidzai padark ages, sangano raMwari nekupfuta kweshoko raMwari. Mwenje wakaita kunge wakudzima, asi Mwari ngaakudzwe. Ariko anobata mwenje wesangano rake, ariko anobata iro sangano rake achirisesedza parwendo. Aripo captain weship anofambisa sangano rake mberi. Regai ndikutaurire vana vaMwari, ngatiregei kutya. Tine mutungamiriri anonzi Jesu, tine mutungamiriri akatendeka anonzi Jesu. Vanhu vangatadza kutendeka, asi tine iye akatendeka anonzi Jesu, anogara nekusingaperi. Saka tiri kuona pano Johani achiratidzwa, before aratidzwa zvose zviri mberi: kutambudzwa kwevanhu, kurwadziwa kwevanhu, kushushwa kwevanhu, runyanga ruchibuda, vanhu vachitambudzwa, vanhu vachimanikidzwa, vanhu vachiitirwa chakati nechakati, mwetsvina ichinetsa vanhu. Asi Johani atanga asimbiswa kuna chapter 1 kuti kana wakuzoona zvese zvichiitika izvi, don't worry, Johani aripo Kristu ari in control. Saka imwe pfungwa yebhuku razvakazarurwa ipfungwa yekupa vanhu confidence panguva ino kuti zvose zvingaitika muupenyu, tina Jesu ari involved mukati mesangano rake, tina Jesu ari involved mukati meupenyu hwevatendi, tina Jesu anobatsira vatendi, tina Jesu anofamba nevatendi, haana nguva yanotisiya. Pana Mateo chapter 28 verse 19 na 20 akapa promise: ndichava nemi kusvikira kumugumo. Hapana paanotisiya. Kunyangwe tikatambura zvakadii, we have a leader who is Jesus Christ. He will make sure he sails that ship ichinanga kudenga. Kana vatendi, kana vatungamiriri venyika ino vangatadza kutendeka, tina iye akatendeka anonzi Jesu. Ndiye anosaila ship rino achinanga naro kudenga. Kunyangwe vamwe vanhu vakaita kunge vakurasika pakutenda, kunyangwe vamwe vanhu vakaita kunge vakurasha kutendawo, ramba wakabatirira munhu waMwari. Tina Jesu, the sailor of this ship. He will make sure we sail to heaven. Kana mukati meupenyu hwako moita kunge zvinhu zvaakubhenda, tine chapter 1 yebhuku razvakazarurwa inotipa confidence kuti kunyangwe zvadii, Christ conquers. Ndiye ari pakati pezvigadziko zvemwenje, ndiye anotungamirira chechi yake. Hapana painopinda Kristu asingazivi, hapana chinoinetsa Jesu asingazivi, hapana matambudziko anoitika Jesu asingazivi. Saka we have that assurance kuti kunyangwe tikapinda matambudziko akaita sei, kunyangwe vana vaMwari tiri parwendo rwekuenda kudenga, tiri vatendi vari muship inova the true church of God, kunyangwe tikatambura zvakadii, we are sure we are sailing home. Takafanana naDhavhidhi anoti Jehovha, kana Jehovha ari mufudzi wangu, hakuna chandinoshayiwa. Ndicharamba ndichimutevera because ndikaramba ndakatenda maari. Kunyangwe ndikashayiwa panyika ino, kunyangwe ndikatambudzika panyika ino, kunyangwe ndikashayiwa pekugara, kunyangwe ndikashayiwa chakati nechakati nepfuma yenyika ino, but I am sure as long as Christ is my leader, as long as Christ is my shepherd, I shall not want. Tichasvika kune mafuro manyoro, tichasvika kudenga raakatigadzirira. So mukati mezuva ranhasi, hama dzangu, we must have that confidence. We must stand and be confident kuti we have a leader who is Jesus Christ. Imwe nguva zvikaita kunge zvakurema, imwe nguva zvikaita kunge nzira pasisina, imwe nguva tikaita kunge takuremerwa, imwe nguva tikaona kunge kunamata kwakurema, imwe nguva tikaita kunge tine makore matema ari kuti shielda from Christ, kunge tine makore ari kuti vhiringidza pakunamata kwedu. Imwe nguva tikafunga kuti zvakurema zvekunamata, imwe nguva tikaona kunge vatendi vatambudzwa, kunge Satani ari in control. Regai ndikuudzei vana vaMwari, Christ is in control. Kristu ndiye mutungamiriri, Kristu ndiye mubatsiri wedu, Kristu will make sure tinosvika kudenga. So mukati mezuva ranhasi, chapter 1 yebhuku razvakazarurwa iripo kusumudza tariro yedu, iripo kutipa hope, iripo kutipa muono wekuti chose chinosangana nevanhu vaMwari, chose chinosangana
nevatendi. Hakuna chinopotsa ziso raKristu. Hakuna kuchema kunopotsa nzeve yaKristu. Hakuna chakaipa chinovira vana vaMwari Kristu asingazivi. Nemhaka yei ndiye ari pakati pesangano rake, kwete sangano bedzi, asi ari pakati pevanhu vake. He is involved in the lives of his people. Kuchema kwedu, kurwadziwa kwedu, kutambudzika kwedu, kushushikana kwedu, zvatinoshayiwa nezvinotinetsa, Jesu anozviziva. Vakakomborerwa vanopfugama pakunamata, confident in Christ. Vakakomborerwa vanoti Mwari tibatsirei, tinoda kumira kwamuri panguva dzedu dzekurarama. As a high priest, murimo mukati metemberi, timirirei pakutadza kwedu, tirevererei pamberi paMwari, kwete kutireverera bedzi, asi tipewo simba rekukurira. Nevamwe vanoti Mwari wekudenga ndibatsirei, ndoda kuti muve mutungamiriri mukati meupenyu hwangu. Mukana uripo, Kristu aripo kutungamira. Basa guru richiitwa, vana vaMwari vachienda kumusha, Kristu anotungamirira sangano rake. Dai Mwari angatikomborera, dai Mwari angatitungamirira, ngative nenguva yekunamata. Baba wedu ari kudenga, tinokutendai muzita raJesu. Tinokutendai nekutungamiriri wenyu. Kristu mutungamiriri wevanhu venyu. Muripo kutungamirira chechi, muripo kutungamirira vanhu venyu. Chero sangano rikapinda nemugoronga, chero sangano rikapinda nemumakomo, as long as makatitungamirira, we are assured tinoenda kudenga. Komborerai vana venyu vari kunzvimbo dzakasiyana siyana, varopafadzei, vakomborerei. Naivo muvatungamirirewo, naivo muvamiririrewo pamberi paMwari. Zita renyu rikudzwe kubva zvino nekusingaperi tinonamata. Amen. Dai Mwari angakomborera kuverengwa kweshoko rake. Ndinoda kutaura kuti ndaponeswa ngero paro, pamsana popemudza wake ndichagara kumushako. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndinofara ngekuti Jesu auya kundiponesa, ngekuti kupenya kwakeko kuri kunditungamira. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndinotondera muponesi, ndichiri kufunga ndiye, ndiri kuimba nguva dzese ngerudo rukuru rwake. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndichamuona mambo wangu, ndoita mutemo wake, achiri kunditungamira, dakara kumusha kwake. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Chiripo chiremba kudenga, chinondimirira ini, tichaenda ngekukasika kumusha wake watenzi. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake.
ungatolea kwa pasi nerufaro rwaro rwese asindire yangu Jesu anogara narini siti zake zakatama nerudo rwarukuru rununu rwakakomba chitizo cheupenyu ungatolea kwa pasi undipe yangu Jesu anondinyara mweya naye ndinozoimba titi zake zakatama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chitizo cheupenyu ungatolea kwa pasi undipe yangu Jesu ndione kufara kwake kondifata munzira siti zake zakatama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chitizo cheupenyu ungatolea kwa pasi undipe yangu Jesu ndinosimbira mchinjiko dakara ndimuone titi zake zakatama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chitizo cheupenyu titi zake zakatama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chitizo cheupenyu rununu rwakakomba chitizo cheupenyu rununu rwakakomba chitizo cheupenyu rununu rwakakomba chitizo cheupenyu. Jesu ndishamwari wedu mtakuriwe zvitadzo isu tinokomorerwa unonzwa minamato tashaya runyararo tinorwadzwa mumwoyo kuti tisabvumira zvose kuna Jesuyo kuti isu tinoyedzwa zvimwe zvetatambudzwa tisarasa rudaviro namata kuna Jesu ndiye shamwari wedi kokutakura dambudzo unonzwa kutadza kwedu vumira kuna Jesu kuti
tashaya masimba netane mitoro muponese mubatsiri vumira kuna Jesu vashamwari vakushorana mata kuna Jesu iye unokutambira kumbira kuna Jesu kuti tashaya masimba netane mitoro muponesi mubatsiri vumira kuna Jesu vashamwari vakushorana mata kuna Jesu iye unokutambira kumbira kuna Jesu.